Bible. Mukanzi Bible munorinzwisisa sei? How do you understand the word Bible? Kana kuti chinoya mufungwa menyu chi ukanzwa izwi rekuti Bible? Yes. Bible ibhuku rine collection yemabhuku akawanda akanyorwa nevanhu vakasiyana siyana rinotaura nezvaMwari. Wow, what a definition. Zvese zvabva zvizhinji zvabva zvaputirirwa imomo. Ibhuku rine collection remabhuku akawanda rakanyorwa nevanhu vakawanda richitaura nezvaMwari. Wow. Vamwewo, how do you define Bible? Yes. Wow. Mainzwa. Anzi ndinoitora se highway code yemuKristu. Hapana chaunga understand kana usingazive kuti highway code chii. So highway code kuna driver. Haugone kudriver. MuZimbabwe elsewhere usina highway code. Usina kurinatsoverenga nekuti mu highway code ndo mune ma signs emumugwagwa. Interpretation yawo ndo maunotaurirwa kuti zvanana giveaway, zvanana stop sign, zvinorevei, marobots, makala acho akamira sei, zvaunoteedza uchifamba, unofanira kusiya mamita mangani imwe motikari iri pamberi or mashure, and all sorts of things. So hanzi as highway code to a driver ndo zviri Bible kuneni muKristu. Wow. Yeah. My definition anokomborera. Maybe tikatsvaga dictionary definition tinotorasika. My definition anobva matiri ndiwo chaiwo chaiwo. Yes. Bible inotaura ma-do's Bible rinondipa ma-do's and don'ts as a Christian. Wow. Yeah. Rinonditaurira zvekuita, rinonditaurira zvekusaita. Ndo rinonditaurira kuti kana ndasvika pamarobots yati red stop, don't proceed. So ma-do's and don'ts eupenyu. Pana ane kumwe kuona iri nekumwe kufunga. Yes, ndofunga kuti taura chaizvo zvataurwa namai Mukabeta Bible neimweni language inobva paizwi rekuti biblion. Biblion zvichitsanangurwa kuti books. Vamwe vanoritora pane imweni izwi rechiGreek scriptor zvichitaura writings, zvinyorwa. So tinobvumirana kuti biblion mabhuku, kana kuti ibhuku rine collection of books. Vamwe vanokwanisa kudefine a Bible as a library of books. Vamwe vanoritora sekudaro kana vakuda kudefine a Bible chibva pane kuti books. Saka tinoona kuritora riri one, asi kana taritora riri one toziva kuti mukati maro mune mabhuku akaita se akawanda. Kana kuti tinogona kuritora as a library of books, mabhuku akawanda. So mukudaro kuti mabhuku akawanda zvakadini. Akawanda zvakadini mabhuku in this one book. Yes. 66. Kubvira kuti usazokanganwa kuita dofo remunhu kunyanya muUnited Methodist
angatadze kuziva number of books in the Bible. Tati mabhuku anditi ari mangani 66. Irori Bible riri divided into 2 sections. There are sections. Yes. Old Testament nechini New Testament. So ku Old Testament kune mangani out of 66? Kune 39. Zvichitaura kuti ku New Testament kune mangani? 27. Mutauro wakanyorwa original languages dze Bible ndeupi? Kana kuti ndeipi? Yes. Latin. Mungape example ere Latin. Talita kumi. Yeah. That's Latin. So tinoona mamwe mazwi mu Latin words. Imwe language, original language ya Bible. Mudzidza we Bible. Hebrew. So muka Hebrew ipatipi tatini mutsauko anditi old and new. Hebrew yakanyanya kunyorwa mu old kana kuti mu New Testament. Original language. Gagi gesa izwe magona nekugesa. So the original language Old Testament yokutanga yakanyorwa mururimi rwechini rweHebrew. Mukasvika pane pandakambovhiringika ndichinzwa zvichinzi the Hebrew Bible. So mukanzwa izwi rekuti Hebrew Bible nekumwe kutaura vari kuti Old Testament. So imwe language yeBible nderipi? Greek. So New Testament ndo yakanyorwa original nechini neGreek. Muri kuzvibata ka? Saka Bible rekutanga kuva nelanguage yese, language yacho kubvira kuOld Testament kusvikira kuNew Testament. Handitati Old Testament yakanyorwa neHebrew, New Testament yakanyorwa nemururimi rweGreek. Kuti tizova ne one language yeBible yekutanga kubvira kuOld Testament kusvikira kuNew Testament, ilanguage ipi? Kutaura kuti pane translation yakabva muHebrew into that language, translation yakabva muGreek into that language. Tobataona one wo kana kugesa kuya kwataurwa kuya. Latin. Saka Latin language Bible rakazara rekutanga rakanyorwa in which language? In Latin language. Then ndo pakazouya nyaya yema translations achizobva ipapo kwakuenda kune mitauro yakaita se yakasiyana siyana. Kutaura kuti muMethodist ziwawo zviro izvi, unomirawo zvakanaka uchisa maoko, kana uri baba uchisa maoko muhomwe pamadiscussions pabreak kubasa, haikona kubva waita blank. These are basic things zvatinofanira kuziva about the Bible. Really divided, further divided
tatiri divided into two, Old Testament and New Testament. And then Old Testament is further divided into sections, as well as New Testament is divided into sections. Of the 39 books that are taura the Old Testament, zine sections akasiyana siyana nde apa. Yes. Mune history. Yes. Mune ma books of history. Imo Old Testament imo. Saka munoda kuti titoziva kuti Old Testament ine mabhuku echinyi history. Zvokuti kana wakuverenga uverenge uchifaya blanks ba. Nainga unoda kuti wabata wakuverenga bhuku uzive kuti ibhuku rei. So we have books of history. Akafanana ne hapo. Books akafanana na Genesis. Not quite, but they, yeah, not quite, but close. Exodus not quite. Those days to my history to remind it. Chronicles, first and second Chronicles, those are historical books. Kana wakutobata makoronike itoziva kuti ndatobata bhuku renhoroondo. Rinenge rakukupa zvaiitika zviitiko from one point zvichienda mberi. Rimwe book of history nderipi? Samuel, first and second Samuel, my books of history. Kana wakutoriverenga iroro mama book first Samuel, second Samuel, itozoti ndiri kutoverenga nhoroondo. Yes. First and second Kings. First and second Kings. Kwakugesa kwakanaka. Kuti wamungonzwa first and second Chronicle. Wonzwa first and second Samuel. Uchiendewo kuti imwe ina first na second. Ingangoitawo history. Saka saying first and second Kings. Yato nhoroondo kana kutotaurwa nemadzimambo. Nige edzinza iri. Yes. Joshua is a book of history. Joshua is a book of history. Ruth is history. Ezra is a book of history. So tinoda kuti tigare tatoziva izvo zvinotibatsira tu kana kuzo understand kustudy Bible. Kana takuristada hazvichatinetse because ndikangobata Ezra ndakutoziva kuti ndiri kuverenga history. Ndikabata Kings ndiri kuziva kuti ndiri kuverenga history and the like. So rimwe section yemabhuku eOld Testament chi. Yes, I. My great prophets. My prophets. Mune my books of prophecy. My profita. My book echi profita. Iwa my book echi profita are further divided into two. Kune anonzi major prophets nema minor. And ukazoka kuti zanzi major kwasara chiri. Yeah. So mune ma books of prophecy. Ma major nde happy. Ma major nganzi ma major. Isaiah is one of the major prophets. Jeremiah is a major prophet. Jeremiah is your favorite rank. Because I was called to ministry. Ne kuverenga Jeremiah. The calling of Jeremiah. So ndichiriverenga kwa kuona msodzi iri kuyerera kwazinyengere
taenda newe prayer group watakaenda nawo ana baba Jonga Mafunga Chinyerere and the like tako takauspesa enda pako wega asi iri ndo rakatanga raverengwa navaJonga who was leading us kuti isusu tiri kudainzwa kunovhura machechi nguva yehondo vanhu vangu vachabva muhondo saka vaitaura in that context saka ndandega pachikomo changu ndega ndakaita read this rakandikomborera Jeremiah. So it's one of the major prophets. Ndakangochema ndiri ndega ndakakuda uchiri mudumbu ramai wako enda unawataurira kuti ukasaregera zvamiri panewe. Yeah, so the guy was convicted kuti now. So rimwe major prophet nderipi Ezekiel nerimwe racho Daniel. What's the difference here, major and minor prophets? Size of the books. The size of the book. It's not major in terms of kuti ndiye profita mukuru. You need to want that distinction. Major urikutaurwa husi kutaurwa kunzi kana ndakuerenga Jeremiah ndiye the prophet. Muzibata. Asi major wacho is because of the length of the book. Kukura kwechini kwebuku. Minor prophets are happy. Minor prophets. Amos. Do wanana Amos. Wanana Zechariah. Hosea. Malachi. Micah. Habakkuk. Joel. You know, Semu Krista Kangwarira, you need to know this. So, I announce my minor not because royal or minor. They play an equally important role, Fanika major prophets, as it's just because of the size of the book. So, tinema historical books, tinema prophetic books, mamudapi. Amen. Kuna wisdom literature to edition. And this also wisdom. Kuna inonzi wisdom literature. Kana kuti books of poetry. Wisdom books kana kuti poetry books. Ndo akafanana neapa. Poetry inongokutaura kuti kudetemba. Andizwe. Saka unoda kuti utubvo watoziva kuti ndakuverenga bhuku iri ipoetical. Munhu ari kuita sei? Ari kudetemba. Saka zvinofanira kutokuita kuti uunderstand usati watombopinda mune zvimwe zvese. So ndeapa. Songs of Solomon. Psalms. Mapisarema. Mukanga muchaverenga, you know, munhu ari kutodetemba zvake. Yes. Tatoguma. Ana Job ndo pavari. Anana Proverbs. Zvirevo. Mune wisdom mazviri. Kana tatoti wisdom maakutota kutenda kunani futi. Ecclesiastes. Nana Songs of Solomon, Ecclesiastes, Proverbs, Psalms, and Job. Ndo ma poetical books, ma books of poetry. Now, ime tasia one, pane one ya Sarah, one section yema books. The first, oh okay, that apa I did. Yes, what was it? Books of law. Books of law. Kutaura kuti kana zvatonzi bhuku law chini mushoni mutemo. Saka rimwe rebhuku remutemo chini mutemo. Ndokuti chii muchirungu
Deuteronomy. So the first 5 books in the Bible, my books of law. Zvine mitemo iriko kana makuda kuwaka munofanira kuwaka nema measurements akaita sei akadai nezvakadai and the like. Kana muchida kupira zviro munofanira kupira muchidai nekudai zvakazara nechinyi nemitemo. Saka unenge wangwarira waita muKristu akangwarira ukatora numbers wakutoziva kuti this is a book of law. In a book of law chinyi that is Deuteronomy, Numbers, Exodus, Leviticus, Genesis, the first 5 books. So tikazoa wona anobva atibatsira. And also the same in the New Testament. Kune ma sections. There are ma sections in my books are in New Testament. How many are they? 27. The 27 books are also divided into sections. Yes. My Gospels. Tinema Gospels. How many Gospels do we have in the Bible? 4. Asimatatu acho anonzi ari identical. Saka anodainzwa nezita rekunzi chinyi? Synoptic Gospels. Nekuti ari akaita sei akafanana, dzimwe nyaya dzacho word to word, verse to verse akatoita sei zvao akatofanana. Then kozoita rimwe riri rega nderipi? Saka akafanana acho ndeapi? Matthew, Mark, Luke. Ndo synoptic Gospels akafanana. And then kune one ratosara risina kufanana nemamwe. Dear John, gore rineri tine emphasis pa church pedu panapa tinoda kuipa emphasis ye spiritual growth this year. Hence tinofanira kuita tini muchaona ma programs akati kuti anoenderana ne growth yechi yerudairo nemweya. Lots of revivals, lots of prayer retreats, Bible studies. Zvinoita kuti tikure murudairo. Atide kungokura emotional. Kuzadzwa nema emotions. Moto weuswa hunongobvira nguva iyo. Ubva waita sei? Asi unotombogotawo nguva yacho. So rimwe rebhuku riri kustadwa kubvira kudistrict level rakanzi tichaita quiz, Bible quiz. Masects ese tiri kuita quiz on the Gospel of John. Munokomborerwa nebhuku iroro mukaverenga. So tinema Gospels, how many? 4. And then chimwe chikwata ndechipi ku New Testament. Yes. The letters. Tinema letters. Tinema tsamba. Matsamba. Yes. Tinema tsamba. Matsamba ya ari muzvikwata zviviri aditi. Munema Pauline letters matsamba akanyorwa nani? Na Paul. Kozoita anonzi ma general letters. So matsamba akanyorwa na Paul ndapa amunoziva. First and Second Corinthians. First and Second Corinthians. Mutisiroka Romans, Galatians, Ephesians, First and Second Thessalonians, Philippians, and the like. So matsamba akanyorwa na Paul kana tako adainza mu language yacho anonzi ma Pauline letters.
Then kozoita chimwe chikwata ndechipi. We have chikwata chemabhuku ehistory muNew Testament. Nderipi tine ndatoti mabhuku ndange ndoda kukuita mislead. We only have one book, historical book, as chikwata, book of history yamuNew Testament. Mudogesa gesa X mukaverenga Acts of the Apostles munukuta tiri kutodhila nenhoroondo. The first missionary journey, the second missionary journey, the third missionary journey. Takababa tikaenda apa takatapwa nemabwe apa mumwe akazenga ari pawindo tichiparidza history. So zviri historical zvakaitika, you can easily traceable. Then kozoita lastly book rechini reprophecy nderipi Revelations. So division iyi kana kuti apocalyptic writing mumu izvi zvatiri kutaura izvi zvinoita kuti ungwarire nekuunderstanda Bible kana wakuzoverenga. Uyezve nezviitiko zvinoitika uchanziita Bible reader muchechi uchazotiitira manendi kunziverenga kubva kuna Isaiah. Iwe wobva washinga kusimuka nhasi unoyu vhangeri redu tinoriona kuna Isaiah. Oh my goodness. What off. Wanotoziwa kuti totarise. Chiverengo chedu nhasi uno tinochiona kubva kune bhuku. One watoziva kuti chini? Two, ramprofita ani? Isaiah. Mwana wakagara wamvaza kuti munhu anozivawo. Chinyorwa chedu nhasi uno chiri kubva kune bhuku ramprofita ani? Isaiah. Haikuna kuti nhasi uno chinyorwa chedu chiri kubva kune tsamba yaGenesis. Watopangidza udofo mune nyaya dzezverudairo dzeBhaibheri. Wanziverenga kuna 1 Corinthians, nhasi uno tiri kuverenga kune tsamba kana wapangidza uzivi kune tsamba yekutanga yakanyorwa naPauro kuvaKorinto. Zvakutaura muKristu nemuMethodist anoziva Bible. You need to distinguish iyi tsamba iyi maprofeta. Izvozvo zvinoita kuti vanhu tiite understand kana taakuzoverenga. Bible is the only book I know in the world riri mumalanguages akawanda kupfuura any other book. Bible rakatanga neHebrew ku Old Testament, richitanga neGreek ku New Testament, rozoenda ku Latin, rozobva mu Latin. Wanana akauya neReformation, anana Martin Luther wakutranslata kunana na German, rakuiswa mune mutauro wechirungu. Anana Tinde wakuya rakuiswa mune rumwe rurimi kuzosvikira kune Ndebele yedu, kusvikira kune Shona yedu, ne other languages. Anana tosa wese warimo muBhayibheri.
Saka hakuna Bible rinozikanwa marurimi epasi panapa akawanda kupfuura Bible. Irori Bible ibhuku rakanyorwa nevanyori wakawanda wakasiyana siyana, wakanyora munguva dzakasiyana siyana, wari munzvimbo dzakasiyana siyana. Asi wese the overall theme yeBible from Genesis to Revelation is salvation. Asi richinyorwa nevanhu vakasiyana munzvimbo dzakasiyana, munguva dzakasiyana. A total of about how many authors in all? 40. About 40. Yes. Wakasiyana siyana. When my backgrounds are going say akasiyana. Wamwe ma-priest, wamwe ma-prophets, wamwe ma-judge, wamwe ma-kings, wainyora, wamwe ma-fishermen, wamwe ma-professions akasiyana. Kutaura kuti Mwari anosenzesa, ndogara ndichitaura kuti Mwari haoperate muvacuum, mumhepo. Mwari anopareta munhoroondo yevanhu. That's why tichiverenga nhoroondo yevana veIsraeri vachifamba rwendo, Mwari anooneka munhoroondo muupenyu hwemunhu. So Mwari anodaidza vanhu vakasiyana panguva yakasiyana kuti avashandise. Irori Bible harina kungobva mudenga. Kune vamwe vanofunga kuti rakangobva mudenga richidonha kwakutotora kwakutotatawo Bible. It's an inspired word of God. Iri kuinspire ni iwava vari kusenzeswa. Mumwe anobva anototaura kuti ndakanzi nyora kuti. Mwari ari kuinspire his people. So ngeni tichizoda kuti tiri study nekuti iroro rakanyorwa kune vamwe vanhu mumacontext akaita sei akasiyana. Iro Bible Corinthians, context ya Corinthians yakasiyana ne context ya Revelation zvakasiyana. Mibvunzo iri kuuya kuna Paul, naipo toita sei nenyaya dzekuroorana, toita sei Paul nenyaya dzenyama dzinenge dzapirwa ndo dziri kutengeswa kumarket, totenga here semakristu. Naipo toita sei nenyaya dzezvakadai tino dzekupfeka, zvinofamba sei, wadzimai vanofanira kupfeka sei, tinofanira kuzviita sei. You know, in response Paul akunyora kune chechi yekupi yekuwa Korinde, and also addressing my divisions anga ari kuita sei, ari kuita. Saka kana wakuda kuti uchiti chuya kune wedi rekuti study rasiyana nekungoverenga. Reading is not studying. Ndichayeuka inini ndiri mudiki ndaifara maningi kuti baba namai ndakugona kuverenga chirungu, ndichitora newspaper sanemeu ndichiita sei ndichiverenga. Asi dai vakaita manenje ekundibvunza kuti pawaverenga pari kunzi ndaita blank. Asi ndaita sei zvangu ndaverenga, asi handina kunzwisisa. So ndo zvinokwanisa kuitawo isusu makristo, tinokwanisa kugona kungoverenga asi tisina kuita sei kurinzwisisa. So irori Bible kana tichiriverenga rinoda kuti tirinzwisise. Unoda kuti unzwisise kuti saka irori bhuku
randiri kuverenga rakanyorwa nani, mukontext ipi zvii zvanga zvakuitika parakanyorwa. Zvinokubatsira kuti uite understand more, nekuzoti zvino kana zvanga zviri mucontext, ko inini rinotaurei mucontext yangu. Kana saka raitaura kuti kudini kune ko inini riri kundituma nhasi kuti ndiite. You get to understand it better than kungotanga kuverenga. Ende rinoda kuverengwa systematically. Haridi kungoiro Bible kungoti wongo itafanika zvataita kare zvekungotora Bible tauda kuparidza unongoti zvekuningirika mharidzo ndizvo chihedheni zvaMwari chaizvo unongotora Bible riri paBible. Unongotora Bible woti Mwari tawo ndinongedzerei. Ndatopaona Ezekiel chapter 40. Wochitotanga kuverenga bhuku. Zvinotisiyana, rinoda kunatsoverengwa zvine system. Ndokuti tigone kupinda kurinzwisisa than kungotanga kungoita. Unoda kuti uone an overview yebhuku rauri kuverenga kuti rakamira sei usati wapinda kuverse by verse. Kuti tiriite understand rinoda dzimwe nguva mamwe ma-aids kana kuti zvimwe zvinyorwa zvinotibatsira kuunderstanda Bible. Vamwe vanati ma-commentary. Zviro zvatisingaone muBible asi zviri zvechokwadi mune nyaya inenge yakanyorwa. Kuti uri muparidzi uri kuverenga musoro nyaya unoti mharidzo yaJesu pagomo, ungadisplaye udofo hwako. Hama dzangu, even naJesu akakwira mugomo. Akakwira mugomo. Tiri kukwira here makomo mazuva ano. Mumwe anotobatwawo nemazuva acho ndozvakangoitawo Mwari. Mwari anongosenzesa imi muchinhingirika. Zviri kutaura kuti ndikaparidza ndichidaro kuti Jesu akakwira mugomo, pikicha iri kuuya muvanhu yegomo ndiMount Everest, ndiKilimanjaro. And yet kana zvakutsanangurwa gomo raitaurwa iro Jesu akapa mharidzo yake renge rakaita sei? It was a plain, renge risina kukura fanika zvati. Saka makomentari anotibatsira to understand it better. Muri kuzviona? Saka kana uri kuparidza kune munhu anoziva kuti Jesu akakwira mugomo, uyo ambati nhasi gomo ripiko rauri kutaura and like saka zvimwe zvinyorwa izvo zvinotibatsira kuunderstanda zvimwe zvakanyorwa muBible. Kuti ubudirire mukuverenga nekunzwisisa Bible, unoda kuzviverenga zviri systematic uyezve zviri consistent. Tsvaga nguva yaunogona kuverenga Bible zviri consistent almost on daily basis. Ndeipi nguva hatigoni kuprescribe time. Nekuti mumwe like inini, I'm an evening person. Tabva kuswera taswera tese ndandega ndo pandinotanga 12 midnight 1 a.m. ndo kwanda kundorara, sometimes 2 a.m. So body chemistry yangu masikirwa ndakaita. Mumwe is a morning person, munotomuona na 4 aita se amuka, na 5 amuka,
Saka iwewe ndiwo unozviziva kuti what is the best time for me to study the Bible. Asi chinokosha tsvaga nguva iri consistent, inoenderana newe, inokuitira iwewe. Uyezve tsvaga nzvimbo inokubatsira yaunoenda nguva dzese, nzvimbo yaunogona kuenda isina disturbance yekuti unogona vanhu vanongokwanisa kuuya vachikudisturba anytime. Tsvaga a quiet place. Hatigoni kuprescribe kuti quiet place yacho ndeiyi. Asi kune vamwe vanotaura kuti wane mapaka avo wega and the like. Pataitenderera kugomo rekumunda kwedu namai takafara maningi, takaona plain pane nzvimbo yakanaka maningi yatakufunga kuti iyo tinowaka ndiyo yatinoenda for meditations ne-Bible study uri wega zvako uchida kuningirika zvako and the like. But the most important thing, tsvaga nzvimbo yaunonatsofilawo ine environment inokukwezva mukuunderstanda the Bible. Zvandisasakwanise kuita, zvandaifanira kuita, ndofunga kuti tichazowa neumwe mukana, ndewekupa an overview yeGospel of John. Nekuti tese gore rino ndo bhuku ratinofanira kuimba, kubva kunatsoimba chaiko chaiko. Muchibva panapa tanga yekutoriverenga bhuku iro raJohn. So ndiri kuda kuzopa an overview yebook of John, kubvira kuna author wacho, rakanyorwa papi, mucontext ipi and the like. Asi nenguva yatasarirwa nayo hatichagona kuti tizviite. Asi pamunenge muri kuverenga bhuku raJohn, patichazosangana kuti tizozviita, ziwai the historical background rebhuku iroro. Munokwanisa kuti saka munyori wacho ndiani, ringangodaro rakanyorwa makore api, uyezve chinangwa chekunyora bhuku iri chakanyorwa, munyori chinangwa chake chekurinyora gospel iri ndechipi, macharacteristics ari mune context yenguva yekunyorwa kwechinyorwa ichi ndeapi. Munoda kuti tione kuti umwongo hwemessage yebhuku raJohn nderipi, the overall theme. Uyezve ndeapi mathemes arimo atinokwanisa kusimudza ari mubhuku raJohn, mugospel raJohn. Jesu anomboportrayiwa sei, iro bhuku raJohn rakasiyana sei nemabhuku aya atati masynoptic gospel. Musiyano uchi uri papi. So patinenge edo tichikuverenga randomly zvedu tichiverenga, try to observe and notice some of these things. Bhuku iroro richakunakidza, richabatsiridza spiritual growth yangu. Asi pandiri kupedzisa, ngatirovedzere kuti ndikure mune zviro zverudairo. Bible ngarive shamwari yangu. Amen. The Bible. Mapentecost aimbofara maningi kuti anotibhita. Ndo yenge iri imwe ye-evangelization method yawo yokuti unongoenda kumethodist womuvhikisa nemabhaibheri nemavhesi womuvhikisa, wobva wati hapana zvomuri kuitwa kuti muri kupuwa mbodza kwemuri kuuya kuno. So mumethodist anofanira kuva rooted in the scriptures.
nekuti iro Bible iroro izwi raMwari. NdiMwari ari kutaura. So inini rinondibatsira kuti kana ndichiriverenga ndiri kutoona nekunzwa Mwari achitaura kuneni. Therefore, after my study, ndinofanira kuzozvibvunza kuti Mwari ataure chini kuneni. Because Bible is God speaking. Irori Bible ukaritora uchirita rako rinadresa masituations ese eupenyu kupfuura rimwe bhuku ramunoziva pasi rezuva. Nekuti rinotaura about life, rinotaura about death, rinotaura about kushatirwa, rinotaura about forgiveness, chimwe chii futi love, chimwe perseverance, Holy Spirit, peace, healing. Bible rino addressa my situations, my human situations as you can talk about. Dino regara dino si. Iroro Bible iroriri rine treasure ukanatsoritora kwete kuverenga sikustada kunzvera. Rino kukudza in your faith. Unonatsoona kuti zvandanga ndiri apa kunge ungori kuECD. Wamu grade 1. Wakumuva haufanire kudzoka kubva kugrade 3 kuenda kuECD. Yato disaster. Unofanira kuramba uchikura. Ende chimwe chinotikudza iBible study. Shamaridzana neBible. Chishuwo chedu gore rino iri pachechi pedu ngatikure spiritually. Part yekunotikudza spiritually is Bible study. Ngariwe shamari yako. Ukadako kuwiga mari usanetseke nekuti mari ndinoiwiga kupi hanzi kune maKristu. Isako Bible. Yakachengeteka unewe. Nekuti hakuna anovhura Bible. Let us be different this year. Kana ndenga ndichimboriverenga ngandiitei a gear up this year in studying the Bible. Utimboona kuti tinokura sei. Tikasaverenga Bible pane deficiency iripo. Zvinonzi mwana uyu ane kwashioka. Mwari ngatibatsire kuti Bible riwe bhuku randinogara naro. Manga muchiimba muchiti chi my 281 just 3 verses. Rino komborera. Bible chine Gera Mari Ragukundi
rinondinyararidza kana ndichichema. Amen. Rinozikanwa kwachitora uku kwazimunya uku kwamutare. Chechi yakadestroyiwa nehondo. Church building. Zvese yezvaIve was brought down to ashes. Kudhuze nekumusha kwana mai mapenza uswa kwawakabara. Church yepo yese was raised down to ashes. Asi pane zvese only one thing chakasara chiri intact, iBible. Iro riri nderangu. Wambuya wangu mai wamai wainzi waMonica havana kumbobvira vakaona dhoo rechikoro, havana upenyu hwavo, havana chawaigona kuverenga. Only one book in the world waiti ukawapa Bible waikuverengera. Iri Bible ngarive rako, ngarive rangu. Amen.